Mugirazi. Wabwana mayu. Bo. Zamirazi. Mahwambi mbanami. Mukama kusensensona togaya zvangu kuti ndimbonotarisa kontena yangu yandakatumirwa kubva paUK apa yeMandhuwe. Inenge iri kunzi yakabatwa iri pakwarantaini. Anzi yakabatwa iri pakwarantaini. Yakamukanwa pakwarantaini yoyi. Saka pakaipa. Mahwambi mbanami. Azvise? Zvese ameno. Bolato. Bolato. Correct. Nhasi hamuna zvinyowani. Zvinyowani zvakaita sezvipo mbanami. Masasi ndikateka zvatingutaura pana pahwani hanzi mwenje murenje zvakafanana nekutoti sekupinda mukombi nemastombi. Hanzi sekupinda mukombi nemastombi ka kanzi kombi kutozara mazombi kutoera nepahwani zvacho hazvi kupera mushe. So mazombi anakachinzi ari mukombi ndapiwa ipapo toona kutoti mavheji muchembi pasemtai waiziya mubadamu inenge iri midipapa chete zvese zvakodzereswa nedombo rine mavara. Dombo rine mavara nderei? pakazoitwa rezuda rebaraka nasarenkiraka kuruwa bara kunamamira muzuda paravara paine nyaya chese ipapo saka pane pakaipa ona mupana wangu ndemupana wangu ka apureti kainga unomziya here? Mandimuketi. Apureti kainga unomziya? Handimuketi. Nongozwa mupana wangu tone mupana wangu anoita mupana wangu muUK kupi kwese akatomotaura kuti ada kutubira zvake tiketi rekundoyoni mukubatsirawo kuita makomedi ake ikoko. Mazanomba kumakomedi? Saka naitoni chatanga namutaura naye kuti anitumire mari yekutenga mazino waiza. But makatoda so zvinobuda manje. Zvinonakidze. Bo zvakadaro? Bo zvakadaro. Bo zvakadaro. Ndokutoti zvitonakidze. Hatidzorerwe ipo panoti pahitro. Pachi? Panoti Ameno papi pacho? Pahitro. Pahitro. Hatidzokera unopfeka mazino. Pahitro. London Heathrow. Hazotidzorera ipo pani. Hamudzorerwa. Hakupenyanya unomira muchekuna mupana wamahwambi. Munhu wese arongozhamba kuno. Munhu wese arongozhamba kuno. Munhu wese here? Hakuna kujecha kunoku mupana. Munhu wese. Hatikuna kujecha mupana. Mukasvika kunana Glenlon uko chiti izvozvo vakutotenga mabreakfast avo. Bacon and chiti. Ape mimi hamusati matomboti. Haitoziya kana tichadya chii. Waiziya. Kuti kumukirira iwo tori nyaya yekengani ndati tombondoonore pamutombo rifana hatiza plani tiza plani ibolato tatoona time zaiza mauya makusenzerana makusenseri ufunga kubata jongwe muromo because plus ikanyaya yekontena yakaenda kutaura yeMandhuwe yakabatwa kukwarantaini. Mamune Mandhuwe mangani? Ndakatarapiwa zvangu fika nditoti ndinoona zvinhu zvese kuona mapepa zangu ese ipapo akutotya kutoti quarantine team yachina haina kuroverere mamwe Mandhuwe acho izvozvo. Anga ari Mbare here kana kuti? Because last time yanga iri Mbare handina Ndhuwe inobva mushopi. Ndhuwe yese inobva Mbare. Kisa kepi mashure musina zvona. Kepi ngaendo mashure. Inoenda mashure. So paside po. Bo. Savantu aya mataka akanzi akabatirwa ima. Adambocherechedzwa kwakaunzi haana chirwere necho chinana covid. Zvinhu zvakambobva kuchi maakutera mavanhu. Saka zvadhakusa business. Zvadhakusa business mbanana. Saka makaomera. Asi handakubata kana masini. Mbahwambi. Pakaipa. Apa ndopamba nemari yese pa. Kana mudera akadira mari. Pamba kadira kugwalangwa. Almost $12,000 for that container. Right. $, kwete bond.
Saka poitwa sei manje kuti handinoda munozwisisa mufana wami pamwe ndorifandwa wakanaka kati kontena yekunzi yakatosvika iri kokwarantaini saka nokundorifandwa kamasina hangu ini alright kana kutodo ndagara ndakutorera maspecial nekurikinza avo aiwa hai Mandhuwe mbero ina ungagoti kudiko nepatiri pano ungagoti kudiko mufana wami aiwa Ndhuwe yacho yokafana wami Ndhuwe aizodewo mbero Mandhuwe akachipa but haungapfeke kazve pavement yenyika inodhamba yekuti mazina apedzera kupoya masina anopedzera kupoya plus malebho ana henesi ana tii timanekina iko katwero patwishi nekwakaizira saka pane pakaipa vakanzi hapana kuvhaiwaira mati vakanzi hapana kuvhaiwaira pachi vakanzi hapana kuvhaiwaira hapavhaiwa pavhaiwa takabhola toko Wedzera kana kune zimwe Wedzera Wedzera ari kushopted yake ari kuitawo yake yeshevhelebhe yake obviously anenge atori marukazi ake saka kana makubva panapa munema kuenda kupi manje hapana ndakuda kusvika zvangu straight away quarantine nema kunoita sei arozwa kanyema kuyema Mandhuwe wangu asi Mbare hauzi kukoshesa Mandhuwe andiri ndokwamnema kutonanga hauzi kukoshesa Ndhuwe andiri bata Mandhuwe ndenyu here hani maiti zonzo pakati katenge kontena Mandhuwe Mandhuwe maiti zonzo pane muridzi weMandhuwe munoshandira Mandhuwe mbara amene atovhura kari kashopted kumuridzi weMandhuwe wacho last time maiti Mandhuwe aya angasirenyu yaya yanga ari vanhu apa yakontena yanga yakavaodza ndege saka nyaya yacho inohwinika nyaya yacho inohwinika inohwinika mfana pahafu 8 ndenge ndisvika pakwarantaini by half 9 ndenge ndidzoka nepanapa futi nanda kuonesa mufana wangu ndafamba sei saka tozozoona kana zvabudirira kuti bola tomufana wangu iripo okay.